sound of the moving clock. Chik. Mamiriro yekunze ava kuchinja pasi rese nekuda kwemabasa edu anhu. Tiri kutema miti, tiri kupisa masango, makemikari nemagasi zviri kumesa mutambo. Zvinokonzera climate change. Mvura yomira kunaya, zara uro yovapo, nezvirwere zvowanda, mafloods nemadroughts. Saka Taridza Hwamanda pano ngatibatane tirwise climate change. Climate injustice pasinayo toda kurwisa climate change. Taridza Hwamanda tinoichinja nharaunda, mitigation adaptation to the climate change. Taridza Hwamanda tinoichinja nharaunda, mitigation adaptation to the climate change. Climate exchange inoreva ini newe kutora sarudzo yekuchinja nharaunda yedu. Highlighting the problem and how to solve the problem is part of solving the actual problem. Ngatishandise renewable energy source, ngatidzvare miti tive nemhepo yakanaka kumaruwa nemadhorobha munharaunda dzedu. Reduce, reuse and recycle marara. Tikava neizwi rimwe chete pakumiririra nzvimbo dzedu, tinonzwika kumusoro uko. Tikadzidzisana, tikashandidzana, nharaunda dzedu kumusoro uko. Saka Taridza Hwamanda pano ngatibatane tirwise climate change. Climate injustice pasinayo toda kurwisa climate change. Taridza Hwamanda tinoichinja nharaunda, mitigation adaptation to the climate change. Taridza Hwamanda tinoichinja nharaunda, mitigation adaptation to the climate change. Saka Taridza Hwamanda pano ngatibatane tirwise climate change. Climate injustice pasinayo toda kurwisa climate change. Taridza Hwamanda tinoichinja nharaunda, mitigation adaptation to the climate change. Taridza Hwamanda tinoichinja nharaunda, mitigation adaptation to the climate change. Proudly sponsored by Action Aid Zimbabwe. It works with community and nationally based organizations to support people living in poverty, facing social injustice and gender inequalities. The Greening Kwazana project by Tvazo Gwini, the team leader.